Fedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Pari zvino hangu ndiri kurarama ndiri muno munyika yeSouth Africa, but ndiri kufanira kuti ndinge ndichidzokera kumusha mushure mekunge ndapedza mission iyo yandakapiwa. Saka ndakadanwawo nemamwe maSouth Africans, but maSouth African ava vakandidana. Ivo basa ravo nderekuti kune mamwe mapastors avo vanenge vari vemuno muSouth Africa vanenge vachida masimba, but havangosarudzi mapastors ose. Vanototanga vambotarira mapastors aya vachimateverera. Vanowanzokufarira mapastors aya ekuti mumachurches avo vanenge vachidanana nevasikana vaya vanenge vachiimba praise and worship, uye zvekare vachiti kana mukadzi akauya kwavari vanobva vazomutorera advantage mukadzi iyeye. Ndo mapastors avanonyanya kufarira, nekuti munhu anowanzokuita mabasa iwawo ekuti anofarira kurara nevana vesangano, munhu wekuti kunyangwe akazoziviswa kuti kune imwe nyika, kune imwe world yedu isusu sevana vaSatani, munhu iye anozokasika kubvuma nekuti already mumwoyo make munenge musisina mweya waMwari. Saka zvinhu izvi zvinokwanisa kutora makore, like izvezvi pane umwe uyo akabva mukujoiniswa. Saka mumakore awo anotevera murume uyu ari kufanira kuti ange achizotanga kupefoma mamiracles, so many miracles dzekuti kunyangwe iwo maSouth African vachange vachizotoenda kuchechi kwake, a lot of them are going to be flocking to him because of the miracles that he is going to be performing. Zvekare zvichazoitika ndezvekuti vazhinji avo vanotoenda muchechi make vachazotanga kusangana nemaproblems, zvirwere zvakasiyana-siyana. Zvirwere zvezve zvekuti zvinenge zvichivhundutsa, ende kazhinji ndo zvatinoita izvozvo kuti tinge tichigreba attention yevanhu. Tinoita kuti vamwe vanenge vachiuya kuchechi kana kuti hama dzavo dzingotanga kungodevelopa mamwe mazilamp anotyisa kana kuita dzimwe cancer dzedze dzekuti kunyangwe munhu iye akazouya kuzorapwa kunyangwe panyuzi, munhu iye anokwanisa kuzotobuda, because even akaendeswa kuchipatara madoctors vanotoshaya kutoti vobata papi zvino, because zilamp racho rinenge rakatokura. Saka iye akatorekrutwa. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika pacho paakarekrutwa. Zvekare ndichangozamawo kuti ndinge ndichingokuudzaiwo kujoiniswawo kwandakaitwa satanism iyoyo apo pandainge ndichiri kuboarding school. So mukoma pandakanzi ndinge ndichiuya kunoku, handina kuuya kuno ndiri ndega, but tine umwe mukadzi uyo watakapfuura tichikolekta. Mukadzi uyu iye muvhenda, saka iye ndiye akanzi anofanira kuti ange achizova handler wangu, kuitira kuti tikasangana nemapurisa, sezvo kuuya kwandakaita kunoko handina kana bepa randiinaro, but ndinotopinda pane dzimwe nzvimbo dzekutoti kunyangwe vemuno muSouth Africa vatori nezvitupa havatotendedzwi kuti vange vachipinda ipapo, but nekuda kwekuti uyo mukadzi uyo muvhenda ndiye handler wangu, saka ndiye anenge achifamba kumberi kwangu, inini ndinenge ndichingotevera kumashure kwake. So zvakaitika ndezvekudai so paakandipika up kuZim site ndokubva tazodzoka kunoko. No questions were ever asked, nekuti tainge tichitungamirirwa nemweya, nekuti nyika ino sezvamunoiona, nyika ino haisi yaMwari, nekuti nyika ino iyo ndeyaSatani. Vanhu vanokwanisa kuona sekunge ndiri kuganza kamutauriro kacho kandiri kuita, but sezvamunongoziva kuti Jesu haasiri iye oga mwana waMwari, nekuti Mwari vainge vaine vana vavo vaviri, uye Jesu naiyewo ainge ari mwanawo waMwari, naiyewo Satani ainge ari mwanawo waMwari. Saka iye Satani ndiye first born, ndokusaka pakazoitika hondo kudenga, nekuti nhaka yaifanira kuti inge ichizopiwa Satani. Saka nhaka haina kuzogoverwa nemazvo, nekuti munin'ina ndiye akabva azogoverwa nhaka, akabva azopiwa chigaro cheushe. Ndokubva pazotanga kuitika hondo
kudenga, nekuti Satani ainge ozvibvunza kuti ko why inini ndiri nemukoma, why ndisina kuzopiwa nhaka iyi yainge ichifanira kuti inge ichizova yangu. Saka mushure mekunge kwaitika hondo ndopaakabva azonzi ndakupa nyika, chiburuka unge uchienda panyika. Ndokubva azodzika pano panyika. Saka nyika ino ndeyake, nyika ino ndeya Satani, nekuti iyewo mwana waMwari, he is the first born. So zvose izvo zvaanenge achida kuti zvinge zvichiitika panguva iyo yazvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichiitika zvinotoitika. Ndokusaka isusu tichikwanisa kuita move across borders tisina matambudziko avo atinenge tichizosangana nawo, nekuti tiri maagents ake. Saka takazoti tasvika kunoku kuSouth Africa ndokubva totoenda pabasa. Saka pane chimwe chipatara painge paine umwe mukadzi, saka kune vamwe vakadzi avo vatori maagents. Saka vakadzi ava basa ravo nderekuti panguva iyo yekuti panenge paine zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichiitwa masacrifices. Saka before tisati tazoita masacrifices, vakadzi ava vanobva vaita pamuviri, then mwana uya achizonozvarwa, mwana iye ndiye watinobva tazoshandisa for masacrifices acho iwawo. Anotozvarirwa mapurposes iwawo ekuti ange achizoshandiswa pamasacrifices acho. Saka mukadzi uyu akati aenda kune chimwe chipatara, egovernment hospital. Inini ndakatoendawo ikoko ende takatodarika nepaya panenge pachitonzi apatodarikiki, nekuti mukadzi uya iye ndiye ainge achifamba ari pamberi pangu. Ndokubva tazoenda tikabva tazonotaura neumwe matron. Saka matron uyu iye anotopota achitopozesewa, haasi musatanist but anopota achipozeswa nevamwe nesi vanotoshandawo pachipatara ipapo, but ndiagent nesi ivavo. Saka vanopota vachigara mamwe manesis, mweya uri pavari unopota uchienda kunogara mamwe manesis, kana kuri kunzi panenge paine munhu uyo anenge apindawo muchipatara imomo, kana ari munhu anenge achinamata, kana kuri kunzi munhu uyo anenge apindamo muchipatara muya kana future yake ikaonekwa kuti achazotendeuka, then anofanira kuti ange achizourawa munhu iyeye asati azotendeuka, asati awana mukana wekuti ange achizotendeuka. Saka manesis avo anenge achimuatenda kunyange vachitoenda kuchechi, but vanobva vatogarwa nemweya uyo uri pane umwe nesi uyo wacho anoshandapo pachipatara, who is stationed at that hospital, who is an agent like me. Saka munhu uya anobva azotanga kuignowewa kuzonosvika achizonofa. Ende izvi zvinowanzokutanga kuitika kwekuti kuadmission, munhu asati atomboadmitiwa kuchipatara, ndo kunogara mhepo dzacho idzodzo, nekuti ndo dzinenge dzichitarira woga uyo anopindamo muchipatara, dzichitarira future yake kuti acharamba ari muchivi here, kana kuti ane potential yekuzoti ange achizotendeuka. Uye zvekare kana ari muKristu tinotogara tatozviona kuti uyu ava kunopinda muchipatara umu, munhu uyu haafaniri kuti ange achizobudamo. Ende zveshuwa vaya vanotaura kuti kuzvipatara kune mhepo dzeko dziriko, hongu ichocho ichokwadi, nekuti ikoko kana ukaenda kuchipatara uchirwara, machances ekuti unge uchizosarako akawandisa than kuti unge uchizobuda muchipatara. And when you are sick, you will be weak, your flesh will be weak, your spirit as well will be weak, nekuti your soul and your body zvinenge zvava kunopatsanurana. Saka ipapo tinowanzokuwana mukana wekuti tinge tichizokupedzisa. So mukoma ipapo mukadzi uyu usiku hwacho ihwohwo hwaakazvara ndopatakabva tazoenda ndokubva tazokolekta mwana uya. Yes, takamutora mwana uyu achiri mucheche nekuti aifanira kuti ange achishandiswa. Takati tamutora mwana uya tikatobuda naye, mwana uyu takatobuda naye tikatodarika pamasekurity ose vasina kana chavainge vachimbotibvunza. Saka takabva tazoenda kumba kwapasita vaya, but inini hangu pakazoitwa mhiko dzacho ndainge ndisipo. Basa rangu rainge ringori rekuti ndinge ndichinotora mwana uyu. So mwana iye akabva azopinzwa mumba mapasita vaya, then isusu tikazosara tigere zvedu mumotikari. Ndokubva pazoitwa zvakaitwa, pastor vaya vakatoinitiatwa, vakabva vapiwa ring zvekare neimwe necklace iyo yavanofanira kuti vange
pfeka at all the times, nekuti munecklace imomo ndo munogara dhimoni, iro dhimoni rine masimba. Saka woga woga uyo anenge achiuya kuzonamatirwa napasta vaya, zvisinei nekuti munhu iyeye anenge aine dhimoni kana kuti mudzimu uri paari. Saka mudzimu unenge uri paari unobva wazopfugama uchipfugamira dhimoni iroro, nekuti dhimoni iroro ritori nemasimba kudarika kunyange masvikiro chaiwo. Ndokusaka vanhu vachizoona sekunge munhu kana akatanga kunamatirwa mudzimu uya unozoita sekunge unenge wava kukurirwa, because munhu tinenge tatomupa masimba, mapowers ekuti ange achizotonga. Saka kutotonga kwaanenge achitoita ikoko, vakati vapedza kuita zvavainge vachiita, it was somewhere 3 am ndokubva ambulance yazouya. Ambulance yakati yauya, mwana uya ndokubva tazopinda naye zvekare muambulance ndokubva tazodzokera kuchipatara. But patakazodzokera kuchipatara hatina kuzopinda nekugedhi kuya. Mwana uyo takabva tazoenda nekuemergency kuya. Mwana ndokubva tatoburuka naye, hatina kana mibvunzo yatakambobvunzwa, ndokubva taenda nemwana direct back kuna amai vake. Saka mwana uyu akazongoti achingonoiswa pazamu, mwana uyu ndokubva ashayika nekuda kwekuti ainge atotorerwa mweya, that source of life iyo yainge akapiwa naMwari. That is what we wanted. Saka that source of life, it was then given to that pastor. Mwana uyu akati achingonokweva mukaka waamai vake, mwana ndokubva atoti zii, ndokubva atoshayika. Saka to them avo vacho manurses avakazouya kuzoatenda amai ava vakatongofungidzira kuti it was a natural death, but vainge vasingatozivi kuti mwana uyu akatombobuda muchipatara tikabva tazodzoka naye zvekare. So izvozvo ndo zvandakanzi ndinge ndichiuya kuzoita muno muSouth Africa, but zvaizvezvi ndakanzi I have to wait. Amino hanzi pane zvimwe zvandiri kufanira kuti ndinge ndichizoita zvekare. I am not sure, I am just waiting and I have to play my duties. Saka iniwo ndakajoina Satanism pandainge ndichiri kuchikoro. So inini kubva ndiri grade 6 ndainge ndichingoenda kuboarding school. Ndakazoti zvino ndava muform 6 ndo pandakabva ndazotanga kuwirirana nevamwe mem. Saka mem ava vaiwanzo kundidana kuoffice kwavo. Mem ava zvekare ndo vainge vari coach vedu vekuvolleyball. Saka vaingogara vachingondidana. Saka pane pamwe pavakazondidana vakabva vandiudza kuti inini ndainge ndiri very handsome. Memu vaya vakabva vati vainge vachida kurara neni, ndokubva tarara tose. Saka usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndazorota zvekare. Ndakarota ndirimo muoffice mavo, but pandakapinda muoffice mavo ndakabva ndaona kuti mainge makazara matehenya evanhu, but matehenya awa ainge akazara muoffice mavo ainge ari ainge achiratidza kuti ainge ari matehenya evana vadiki, vana vaya vekuti vakatofa vachitori vana vacheche. Saka memu vaya vakabva vaseka zvavo vachinditarisa, because ndakaramba ndichingotarisa ndichida kuona kuti kochii chainge chichimboitika muoffice mavo. Then ndakabva ndazoona kuti pane zvimwe zvinhu zvakazotanga kunanaira. Zvinhu izvi zvakatanga kunanaira zvainge zvakaita kunge marize uye zvainge zvakaita kunge maspiders. Zvakananaira zvinhu zviya zvichifamba zvichiuya ndokubva zvazonopinda mumuviri mangu, but zvimwe zvakapinda nemumaziso, zvimwe zvakapinda nemumhino. Saka pandakazoshama muromo wangu, zvizhinji zvacho zvakabva zvazopinda nemuromo. Pose pane buri pamuromo pamutumbi wangu zvainge zvichingopinda napo, ndokubva ndazotanga kurutsa. Saka pandainge ndichirutsa ipapo ndainge ndichitorutsa mweya uyo wainge uri pandiri, mweya waMwari, nekuti munhu woga woga apo panosangana sperm nezai raamai, paya panenge paumbwa munhu, ipapo Mwariwo ndo pavanobva vazoisa mweya wavo pamunhu iye uyo anenge achangobva mukuumbwa. Ipapo ndo pacho panopiwa munhu mweya wekurarama ipapo. Saka mweya uya ndo wandakabva ndazorutsa. Ndakati ndarutsa mweya uya ndikabva ndazoona chimwe chinhu chakatanga kusimuka, but chinhu ichi chinonetsa kudescribe, but regai ndinge ndichingoti pakasimuka humwe hutsi ihwohwo hwakanzi hwainge huchitobva kuna Satani chaiye. Hutsi ihwohwo hwainge huri hweblack, then ndo hutsi
ndakanzi ndinge ndichizoshamira muromo wangu kuti unge uchizopinda mandiri. Utsi uhu uchinopinda mandiri ndakanzwa uchinondirwadza because wakaenda ukabva wazonondigara pamoyo pangu chaipo, muhana mangu ndo maugere mweya wacho iwoyo uyo wakatumidzirwawo uchibva kuna Satani, nekuti naiyewo anewo masimba ake ekutoti ange achigadzirawo the spirit of life, but zvakati siyanei. Iye chaasingagone chete kugadzira mutumbi wemunhu, kana kuri kunzi zvikazogoneka kuti vanhu vange vachizokwanisa kugadzira bhodhi semagadzirirwo acho ainoitwa naMwari, then Satani iye anokwanisa kuzogadzirawo munhu wake. But so far zviri kuramba, nekuti pane pazvinozonoramba chete, kunyange vakambozama kuklona munhu, but pane pazviri kuzonoramba because pane chimwe chinzvimbo apo pakagadzirwa naMwari panofanira kuti pange pachizonogara mweya unenge wakakonektana nemutumbi. Kana zvinhu izvozvo zvikasangokonektana, then bhodhi inobva yazotanga kufa. Saka ndakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiuraya vabereki vangu vose on the same day, ende zuva ravaifanira kuti vange vachizofa vaifanira kutanga vanditsamwira kana kutondirova. Saka deliberately ndakatoskipa maexams kuitira kuti ndinge ndichifoira apa. I was someone who was very intelligent at school, ndokubva tazoenda kumba zvedu for maholidays. So zvikoro zvakazoti zvava kuda kunovhurwa, then paiva nemari iyo yaifanira kuti inge ichizonditengera grocery. Ndakabva ndazoba mari iyaiya ndokubva ndazoenda ndikabva ndazononwa doro, ende handina kana kutombozvivanza. Pandakadzoka ndakabva ndatotaura kutoti ndainge ndadhakwa nemari yavaifanira kuti vange vachienda kunonditengera grocery. Baba vakabva vazondibata vakabva vazondirova. Apa taifanira kuti tinge tichidzokera kuchikoro, mangatotenga grocery racho mangwana acho tichitodzokera kuboarding school. Saka tiri munzira kudaro, maparents angu vainge vakatonditsamwira vasingatotaure neni. Ndo pandakabva ndazokonzeresa accident. Ndakangoona mweya uya uchibuda mandiri uchinogara mubhodhi yababa vangu vachidriva kudaro, ndokubva vatanga kuita overspeeding. Ngomanyashi baba vangu vakangorova a very small pothole, then motikari ndokubva yato overtena. Motikari yaka overtena, then inini ndikabva ndatoona imwe ngirozi yakaburuka. Ngirozi iyi yainge yakanaka sei, ikabva yazondibvuta. Saka ndakabva ndabvutwa at the time of the accident, ndokubva vabereki vangu vatoshayika. Vabereki vangu vakati vafa, then ndikabva ndazodzoserwa zvekare mumotikari muya kuitira kuti vanhu vange vachizondiona ndirimo mumotikari. But even though ndakazotorwa ndikazoendeswa kuchipatara, but ndainge ndiine aya avanoti mafake injuries. Ndokubva ndagarawo muchipatara. Ndakagara muchipatara about 4 months ndigeremo muchipatara, but I was not even sick. Uye manurses awo ainge achitoya achitondiatenda vainge vatoriwo maagency vachitondiudza kuti my time was coming and I had been initiated. So zuva randakazobudiswa muchipatara there was a huge celebration, and ndakabva ndazotorwa nevamwe nurse ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiendeswa kune imwe ward tainge tichitoenda kuICU. Ikoko kana ukaona hama yako yaendeswa kuICU unofanira kuti unge uchipfugama uchinamata, nekuti kunoitika zvakawanda. Ndakazoendeswa kuICU kuya ndikabva ndazonzi ndinge ndichibvisa umwe murume uyo ainge akaiswa paoxygen, ainge achitobatsirwa kufema neoxygen machine because iye pachake ainge ava kusatokwanisa kufema ari oga. Saka ndakabva ndazoenda paya ndikabva ndazonzi ndinge ndichibvisa. Ndakabva ndazomubvisa paoxygen machine. Munhu uya ndokubva atofa, but vamwe nesi vakatouya vachitotarisa vakatoona kuti munhu uyu ainge atori paoxygen machine but ainge ashayika. Ndokubva vazoripota the matter to the doctor. Ndokubva vazouya ndo vakabva vazobvisa manje mushini, but ivo vaiona sekunge vainge vachibvisa mushini, but painge pasitomborina kana mushini. He was no longer connected to the oxygen machine. Tainge tatozviita kare. Saka ndiye munhu wangu wekutanga iye uyo wandakauraya muchipatara. Ndokubva ndazobuda muchipatara ndikadzokera kumba ndikatotanga kutoita mamisheni angu esatanism. Pari zvino ndakatransferyewa ndikanzi ndinge ndichizomboya
kuzoshanda muno muSouth Africa nekuda kwapastor avo mushure mekunge vamboinvestigatewa kwemakore akati wandei vakabva vaonekwa kuti he is a suitable candidate because ivo vane mweya uya weruchiva, not because vane demoni but naturally munhu anofarira kurara nevakadzi vevanhu. So he was seen to be a suitable candidate. Zvekare vane that spirit of greed mumwoyo mavo. He loves money a lot. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu Naimi. Zvazvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndinopinda pamwe pekuti kunyangwe vanhu vane zvitupa havatotendedzwi kupindapo, but ini ndinopindapo ndisina kana chandinenge ndakabata, ndichitungamirirwa neumwe muvhenda, mukadzi iye muSouth African, but iye manje hanzi naiyewo she is a satanic agent. Mazvinzwa ka? Hanzi munhu paya paunoadmitiwa muchipatara, ipapo hanzi pane mweya inotogarapo pacho ipapo paunoadmitiwa uchizonzi wapiwa mubhedha muchipatara, hanzi pane mhepo dzinogara dziripo at all the times, ndo dzinenge dzichitarisa umwe neumwe uyo anopindamo muchipatara achirwara. Hanzi ndo patinotokubatawo ipapo kana ukapindamo muchipatara uchirwara, tikaona kuti kumberi uko unokwanisa kuzotendeuka, tinogara tatongo make sure kuti takuurayiramo muchipatara kuitira kuti usazotendeuka kana warecover. Strange things do happen in this world.